Berwalid. Cinja mau cinja pada ambil makan. Next.
Oh mama, mapinza ako man.
Right, makadiko muri ya Zimbabwe kumatimana nyika kwese kwa mungadai muri kutaura kwandiri kuita nhasi tiri isiso kwa Honde Valley mumusha wekwa Mawoyo tinawo Dr. Mukotsanjera. Right, ndiri kutaura inini shamu yengozi pamwe chete nezvikwambo hanzi kutsika nekunhamburira masokisi ejongwe anobviswa nemvura inopisa, matapping tono, matindi ngoma anokunda ngoma kurira. Toda kuti timbonzwe isiso kuna Dr. kuti chiitiko chiri kuitika panapa. Tiri kuona Dr. vanhu vari kufukira, tichibva tabva ipapo tichibva taenda zvakare tiri kuona vanhu vakudirwa mvura. Saka toda kuti mutsanangudzire vazukuru venyu vari kunze kuti chiwanhu ichi chinorevei uye zvakare zvakamira sei. Maita basa makomrades vadiwa vatereri vana vese veZimbabwe nevari kutiona UK boys, South Africa boys nedzimwe nyika dzese dzinotikomberedza including Botswana and Zimbabwe. Thank you guys. Now yatineti tichiita ichi ndo chiwanhu chedu kurapwa kwedu kwekare. Bafu iri rinobata yatinoti internal, kana tichiti internal toreva zvemukati memuviri zvinenge zvichipinda nestimu yatinenge tichibika iyi, nekuti mune mushonga urimo unokwanisa kubudisa zviri mukati menyama zvichibuda kunze. Then kana taakudira mvura iyo ya external taakubata zvekunze taakugezesa zvichireva izvo kuti kana vanga uine chinovhara mudzimu chavakabata iwewe chekuvhara chakaiswa paurunzi kuti ndiye muridzi zvaapachena kuti tikachitekenye chinofanira kubuda kana kuti takusudurutsa nekuti unenge wachena. Saka tinotanga kukubika mbafu, tobva mbafu tochiuya tokugezesa. Saka yamakuona ndo watinoti magezeso. Kana tichidaiso tinenge tichibika mbafu. Alright. Aiwa, ndinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka. Zvakare ndiri kuda kuti munge muchiudzawo mhuri yeZimbabwe. Kune vamwe sekuru vari kutaura ivo kuti ngozi inopera here nekunamata. Kutaura chokwadi vana veZimbabwe panyaya dzengozi kuchinamato hatina solution nekuti dai even mweya mutsvene wangu akatipa solution kungozi kuchinamato tingadai takaudzwa aiwa tikatora nhombo yeblue neblack tobva tanamata ngozi yapera. Aiwa, wanotokuudzai kuti dzokerai kuchiwanhu munoripa. Saka mushonga wengozi kuripa. Uye taripa tinofanira kuteedza maprocedure anodiwa akagara akataurwa nemidzimu yepasi, nekuti chinonzi kuripa china kutanga nesu isisu ende hatigoni kuchinja the program, asi chakatanga nevekare vachitaura kuti munhu kana wauraya unofanira kuripa. Saka solution yemweya iwoyo unofanira kuripwa otakurwa oendwa nawo kumba kwawo direct, hama dzacho dzotambira munhu wadzo kwete kuisa pambudzi kana kurasira mugoto kana murwizi kana pawo kutoti aiwa zvapera anenge ari manyepo inenge iri denderedzo chete kungotenderedzwa kuseri kwedo. Ndinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka. Right, nhasi sekuru pane vamwe vanhu vari kukuonai muripo panapa vari kudai vari kutambudzika nematambudziko akafanana neiyayo. Mashoko ekugumisira sekuru kwavari muruda kuti kudii kune vazukuru venyu? Ndiri kuti kune wese wakaurayirwa wakaurayirwa wakauraya wakaurayirwa, vamwe vanoti wakaurayirwa hama yavo neungwaru vanotora mufi uye womudzosera kuhama dzake kuti anonetsa kuhama dzake. Vari kuva nemaproblems akadaro wekuti wanenge wakurota hama yavo yakuvaudza zvese pamwe yakutodzoka kushungurudza kuna vanhu vasina mhaka. Aiwa, Dr. nendiro yacho ndichiripo, Dr. Mukotsanjera ndinokubatsirai murudo. Toti vakaponderwawo futi vanenge vachida kuti zvibudewo pachena zvine ukiribidi neutsotsi neunyanya unenge uchiitwa pamusoro pengozi. Aiwa, mukombe wacho uyo ndinawo. Mazita angu ena akatipa rudo irworwo tinarwo uye tinoroteswa toudzwa kunzi apa itaiso ngozi ngairipwe. Ndinotochemera kuti vabatsiri vese vari mumativi mana eZimbabwe including mapastors, madzimambo, vanonamata vese vaprofita nevapi, please ngatiite kuti ngozi dziripwe. Ndiko kuti tideredze uyipi uri kunetsa
kunetsa mukati mevana veZimbabwe. Cherechedza kuti ngozi inotanga iri 1 but ikaona kuti muri kuresista inocreata dzimwe dzoguma dza 4 5 6 saka chinhu chiri kunetsesesa muZimbabwe ingozi is the highest thing yanetsa muropa redu revatema uye kuvatema inonyanya nemhaka yekuti madzinza edu nevakatanga vakadya mbanda dzavakatodya dziri muropa dzekutoziva kuti kana ndikaurayiwa mwana wangu anopfuka mwana wangu anomuka saka vanhu vese vatopera kuuraya vari kuurayiwa nemhosva nevari kuurayiwa vasina mhaka vanomuka mweya yavo ikanga yadzokera kwatiri yakutirwisa yakutinetsa tochishupika toswera tichinetsa vaprofita kuti haasi kundirapa zvichipera nemhaka yei chinodiwa the process enda unoripa izvozvi zviya operation ripa kwawakatadzira ane chaakabata dzorera ripa chawakatadzira mushonga wengozi kuripa wechikwambo kuripa akaromba kudzosera operation dzosa zvinhu zvako. Right, tinotenda muri yeZimbabwe nzeu hadzina munin'ina. Ndofunga muri kungozvinzwa mashoko makukutu kubva kuna Dr. Mukotsanjera shamu yengozi pamwe chete nezvikwambo. Ndo pazvinoperera ipapa. Ndofunga manzwa achitaura kuti kana muinawo matambudziko akafanana neiyayo aiwa wakatumwa ndo kubasa kwavo uyai mubatsirwe zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndinotenda sekuru mazvita. Aiwa ndinotendawo zvikuru nemhuri yese yeZimbabwe. Wakomana shamwari dzangu dziri kunze kwenyika nedziri muZimbabwe ndopakutenda kune shamwari dzangu dzimwe dzakatumira zvinhu zvimwe zviri musii zviri kuuya vakangoti ai vada kuti vanhu vaone pekugarira macheya vachiitirwa basa pamba pasekuru vamwe vakatumira mari dzemadhina then umwe akapurejawo mota yakapurejawo taanayo Judy 6 yatakapiwa nemungaza ndongoda kungotendawo kuti handaimbofunga kuziva kuti basa randinaro ringandisisawo pakadai handaimbofungawo futi kuti ndichabatsira nyika kusvika pastage yakadai asi shuwiro yangu nemwoyo wangu unoti kuruzhinji rwenyika tinofanira kuti tive nechikoro hospital school and a college inobatsira vanhu vaiswa maspirit akaipa vachitoendawo kuchikoro nekuti vazhinji mwana wedu akangogwina tinotora vatavharira mumba toswera tiri kumberereka naye kuchikoro hachaendi next hapana chamuda musociety nemhaka yekuti abudirwa mukatarisa reti zhinji dzamitiswa mukatarisa the table munonoti musha mune ngozi mune zvikwambo vana vakupera kurambwa maybe they are 26 vanasikana vakanaka vakupera kurambwa kuroorwa hapana mwana wewe aitawo mwana wake mwana wake ada kuendeswa kuchikoro iwo mubereki ndionenge rusungirwa nehurumende onzi endesa mwana kuchikoro saka ini ndiri kuti aiwaka ngatitei look after padzinde patangira problem government isiso ana chiremba toisa maoko pamwe chete nemi madonors toisa maoko pamwe chete mai vataona kuti ndowane problem iyi tovatora kauya pachikoroka vodzidzaka awo college course avo vakutobatsirika zvichirota akachaitawo mwana wake sezvo ari musekiwa anokwanisa kuriritirawo mwana wake kwete kuti mai vane dambudziko mwana wacho ane dambudziko zvinoremera hurumende nekuti mwana wese paanenge achienda kuchikoro there is a lump sum inobva kuhurumende inobatsira mwana iyeye kuzvikoro kuhospital kuchi patinohodha mushonga wemabenzi ihurumende inenge ichitoremerwa because imari inonotenga madhiragi yayo kunze chinokonzeresa kupenga kwevanhu kugwina kudi ingozi nezvikwambo saka tiri kuti ngatigarei pasi toita meeting tikurukure pamusoro penyaya idzi madzimambo vaite basa vanhu vecounseling ngavasagare kumahofisi nekumirira kuzvipatara chete counseling boys inofanira kupinda mumadzinza asiri kubatana iyaya ndo kune basa rawo zhinji vachivabatanidza wonoti vanhu vari kuparadzana nekuda kwengozi watakura woisa mukati memaoko emadzimambo woisa mumaoko asabhuku madzimambo oita basa iyo hurumende yodayirawo kuti aiwa hakuna unofanira kuramba chinhu ichi nechidzidzo ichi chinge tiri pamwe tibatsirane nekuti ndiko kuti titoderedze unhu uhu uye muzvikoro subject yengozi ngaive subject ichadzidzwa nemwana wese weZimbabwe ari kutanga ECD kuitira kuti varege kuti zvavari kuona mumafirimu ndizvo wakuita izvo zvitane high rate yevanhu vanopondwa vachitanhwa vachiiswa mabusiness chinhu chatinofanira kuratidzira sekuratidzira kunoitwawo mhirizhonga kuya tochiratidzirawo kuti kuurayiwa munhu hakudiwi ngavatitenderewo hurumende yotitenderawo nemi tiratidzirewo chinhu ichochi chikuitira kuti mwana wese akura achiziva kuti kunetsa kwengozi kunodii vazhinji vari kupara ngozi vasingazivi kuti inombonetsa sei nekuti havasi vese vari kuwana TV havasi vese vari kuwana chirongwa ichi havasi vese vari kukwanisa kugara newakuru pasi vachiwaudzwa kuti ngozi inonetsa so vanongoti kuuraya munhu it's simple and it's easy and akauraya wobva wavharavhara aenda Mozambique avhara atsika bodi zvapera but mweya wemufuya paunenge wakunetsa maproblems aya vana paunenge wakupenga nekuti varitakurwa kuenda kuchipatara imimi government isiso government tisi takutarisana nekunohodha mushonga unodhura kubva kunze kwenyika yemadhiragi anobayiwa vanhu waya saka tiri kuti mukupara kwedu tiri kupa
load to the government. Topedza tozopopota kuti hurumende haina kurongeka, havasi kuita zvinhu zvisvinu nemhaka yei, but tisu tiri kupara. Handizvo tapara kudaro hatichasolve futi our problem. Takuzongosiyira hurumende zvakuwawa, takuti chiremerwa imimi hodha mishonga yemabenzi wakawanda, hodha mishonga yepfai wakawanda, inohodha nemari yacho iri kubva kupi? Isu tiri kukonzeresa ngozi. Saka must be a subject inodzidziswa vana wevhu kuti munhu haurawi from the ECDB up to kwese. Maticha ngaazive kuti ngozi inofamba sei, audze vana kuzvikoro kuti munhu haurawi. Ukaona munhu akafa panzira taura, ukaona munhu achipondwa taura. Vazhinji vari kupinda mungozi nekuda kwokusaziva. Mhirizhonga dzamunoti takangodzibata kuti mhirizhonga mudzimba kuwakadzi nevarume kurwa chete, wakana ngawaende kujeri. But what causes mhirizhonga hatina kuchibata. Izvi kazvikwambo nengozi kaizvi. Wanogara seiko mumba iye ari murume nemurume? Ipapo manje wanogara sei mumba? Ko iwe unoda kugara here nemurume mumba? Ko iwe mukadzi unoda here kugara neumwe akaiswa mhepo yechikadzi mumba? Hazvigoni. Saka tiri kuti segovernment yedu nemhuri yedu nemadzichiremba nedokta nekubasa kwedu nenyika yese ngative ine dzidziso. Ndinototsvaga kuti makanzelazi vanokanzera wacho waripi? Ezvinezvi ndiri kudhonza mabasa mangani inini chiremba. Tarisai zvandaita pano, ndatanga kukanzera mhuri kuti ibatane. Handisati ndaita basa. So zvinondidyira nguva refu. Basa vanhu wozowandirwa nzi chiremba haoneki nemhaka yei. Ndakumboita basa recounseling, ndobva kucounseling ndakurapa, ndobva kurapa ndakuzoporesa vanhu. Saka zvinondidyira nguva. But kana section yecounseling iripo, tichingoona kuti aiwa problem ndo pairi apa, sabhuku tora mhuri iyo, counseling itai basa, yo counselor, yotobva chiendei kuna chiremba, ndakuita basa, ndabva ipapo mhuri yeZimbabwe yakubatsirika. Ndiri kuti ngatibatsirei nyika inini. Ndiripo pakubatsira nyika yedu yeZimbabwe. Ende ndishandisei ndichiripo. Mukombe wacho ndichinawo. Andirambi. Even kulead the school iyi ndinogona chipo chiripo. Ndiri kutoshuwa kuti daita vanawo plus nekuisa school iyoyi ngatitangewo panofanira kuita hospital, poita a school, poita a college. Zoreva kuti tine vanhu vakawanda vari kurwadza. Tine vana yokuti anokwanisa kuita course yeudokta, akunyora semester rekupedzisira, anobva avhiringwa. Certificate harichabudi. Mwana yeye takutomurasa kuti haana certificate, hachaqualify kuita doctor. But chinhu chakonzera kuti avhiringidzwe pekupedzisira hatina kuchitarisa. Ndo chinhu chatiri kuti aiwa pamarutsi amarasa mune maoriginal things arimo. Tofanira kutora munhu iye togara naye pasi, amboita 8 years arikuita course of doctor, asara nemwedzi 1 wekuti aende kupass out, mhepo yasimuka yamubata yabva yamuvhiringidza. Inini ndiri kuti aiwa vana veZimbabwe, ani nani akakodzerawo, ane rengi asina, ngatigarei pasi mazano tinawo, toonesana kuti kana munhu adai toita sei, tofanira kumupa mukana, todhila nemhepo yaiswa paari yati atadze kuita doctor. Ipapo paaita 9 years titori nemari imwe yehurumende yabatsira kubva kuprimary kusvikira aite makore ese secondary chii, pane a lump sum yabuda from the government kuti mwana yaende kuchikoro, kubva kumabhuku kuarairidzwa chipiwa pay government ine ruoko ruriko. Saka tinenge tarasikirwa nechinhu chakakosha stereki pamunhu iyeye. Saka ndiri kuti aiwa kainika kana kumaplastic one from the west muri kuita recycle, kwakabuda another new plastic. Saka isisuwo nesuwo ngatiite recycle kune vanhu vese vari kuatakwa. Mateachers paunoti vana vari kudonha muzama, ngavazivise hurumende, ngavazivise madzimambo, mwana iye ngaabatsirwe adzoke futi pazama. Kana zvichinetsa ngakutsvagwe zvikoro zvinomiririra vanhu ava voiswa ikoko voita basa. Towanawo madoctors ende kuwana doctor akamborwara, he is more patient than munhu angoenda kuno apply udokta asina kumbobvira akarwara. Akarwara anoziva kurwadza kwekurwara, akambotambudzika anoziva kurwadza kwekutambudzika. So anenge ari more cautious and carefully kubasa rake. Saka isusu ngatitiwo kubva kuvarwereka iwo anodonha pfa iwawa ngatiwatitenoka, ngakuitawo manesi anorwarawo, ngakuitawo madokta kanodaiso, wachiwawo nemukanaka sezvamakaitawo kuzvirema kuwanodini kuti ngatiwarangarirewo, wachiwanawo mukana wekupindawo mabasa government. Kwete kuti munhu arwara tobva tamuseka. Ndiani anoseka kurwara? Kana inini norwarawo, mwana wangu anorwarawo. Saka ngatigadzire skulu iri pachena iyi inobatsira ani nani. Chinhu ichi hachibatsiri inini chiremba, chinobatsira mwana wese weZimbabwe, Africa as the whole. Iwe neni tine basa, ngatite unit, tibatane pachirongwa ichochi, tigadzire nyika yedu. Imimi tichibatsiranawo, andirasi government yangu ndinodada nayo, president wedu ndowada. Uye ndakanzwa moyo wangu uchirwadziwa pakaita covid, baba wachitaura kuti no,
masvikiro toita sei hosha yapinda munyika tibatsirei tipe zano zvichireva kuti vanoziva kukosha kweukuru hwemhondoro nemidzimu yepasi saka nazvino idzi pfungwa idzi ndikudziburitsawo pachena kuti hedzo pfungwa idzo vanokwanisa kuti tigare pasi ngatigare pasi tibatsirike tiite chinhu ichi nyika yedu ibenefite haisi benefiti yemhuri yangu but ibenefiti chero mwana waminista anorwara wangu anorwarawo achabatwawo nengozi yakaparwa nababa munini nekuti ngozi haiaplayiwi achabatwa nechikwambo chakabatwa nababa mukuru nekuti chinhu hachiaplayiwi hatizivi zvinoita munhu over the night saka kana chabatawo pamwana iyeye ibenefiti yake kuti aendawo pachikoro chakadai achibatsirika ndo mashoko angu ekupedzisira kuruzhinji rwezimbabwe ndoda kukutendai vari kunze kwenyika vari muno muzimbabwe mese mazimbabwe narunzwa chirongwa nevatsigiri vedu vanotiteerera mwari vakuitirei nyasha Dr. Mukotsanjira ndo muri kutaura nawo shumba yengozi muwe nezuva rakanaka nemioka mukoma tichikachi ndinotenda sekuru mazvita nemashoko ane uremu mashoko ane udzamu mashoko anomwisa mvura saizvozvo ndichisisina rekuwedzera kana rekupangudza zvamataura sekuru takungosiyira kumhuri yezimbabwe kuti dai zvaita saizvozvo tinotenda mazvita vane chido neshungu pamusoro pe-this program vanondifonera panhamba dzangu tinokurukura dzinonetsadzo kubatika asi dzamuri kuona pamafoni idzodzo chero pamabata ane wandudzo neruzivo rwake neunyanzvi hwake ngatibatsirane kuti chinhu ichi chimire zvakanaka handisi kutsvaga kudya pachinhu ichi pandinoda kutsvaga kubatsira mwana wese ari paproblem vangani mateachers vari kudonha muzvikoro vangani vari kubudirwa otodzingwa mugovernment unzi zvakuita zvisi right but imweya wengozi uri kutaura paari saka isi tiri kuti abudirwa harizi dhende munhu akatofananawo neari normal ichokwadi thank you very much ndatenda sekuru